Mangwanani akanaka kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tiva tapinda munyaya yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi makadii mukomanashi, ini ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Takakura tichichengetwa nasekuru. Amai vedu vakazoshaya muna 1999. Tiri 4 mumba medu, asi ini nehanzvadzi dzangu taita dambudziko rimwe chete. Tichikura taigara kumbare, saka amai vakazoona kuti zvekuramba vongobhadhara rent zvainge zvava kuvakurira. Vakabva vanokumbira sekuru vanova baba vavo pekuvaka, nekuti sekuru ndivo vaiva Sabhuku. Takati tagara pamusha paya, amai vedu vakabva vashaya. Amai vakati vashaya kudaro, hama dzaamai dzikabva dzatitora. Ini ndikabva ndatorwa nasekuru, hanzvadzi yaamai vangu. Sisi vangu vanova first born, amai vedu vakazofa. Sisi ava vatokura, vainge vava kuma 19 years. Sisi vedu ava ndivo vakakwanisa kuroorwa chete mufamily medu, vakaitawo mhuri yavo. Ini pandakatorwa nasekuru ndakachengetwa zvakanaka ndichidzidza kuHarare. Sekuru vangu vakazotanga kurwara zviri serious. Zvaita sekudaro, hama dzasekuru dzakatanga kuti ambuya mudzimai wasekuru anobata-bata. Asi ini ambuya ndinovapupurira kuti handina kana musi wandakamboona mishonga mumba. Iniwo ndichikura ndaisavimba kuti hama yako inokwanisa kukuroya. Ndakazoti ndava grade 7 ndikaenda kumusha ndikanogara nasekuru baba vaamai, asi gogo vainge vakashaya. Takagara pamusha paya neimwe cousin sister yangu. So cousin wangu uyu amai vake vainge vakashayikawo, asi akazotorwa nasisi vangu. Takazogara pamusha paya tiri ini, sekuru nehanzvadzi dzangu mbiri. Ndakati ndava ne14 years takarwara tose, ini nemabrothers angu. Mumwe aiva kumombe, mumwe aiva kuchikoro, asi takarwara tose nguva imwe chete tichitemwa nemusoro. Takaita 3 months takarara tichirwara, kana kudya chaiko taisakwanisa. Zvaita sekudaro kwakazouya vamwe madzimai vachibva kumasowe, vakauya vakabhoilisa mvura vakatanga kutinatirisa. Ndiko kupora kwatakazoita. Zvaita sekudaro mumusha umu vanhu vakatanga kufa. Vanhu vaiti kana this week kukafa munhu, the next week the same day iroro kunobva kwafa umwe. Zvaita sekudaro sisi vangu vakazonditora ndikanogara navo. Pane pakazoitika tsunami paya kuZimbabwe. Izvi zvakabva zvakonzeresa kuti nditsvake basa ndishande. Basa ndakazorwanira pane umwe mufundisi. Ipapo ndaiva ne16 years. It was my first time kushanda mumba. Amai mufundisi ava vakatanga kutaura kuti iwe kana wakavata usiku uri kutaura wega. Vakabva vati unenge uchirakidza kuti iwe nevanhu ava munenge muchitokurukura mumba imomo. Iniwo hapana kana chandaiziva. Kwakazoti kwapera mazuva ndakarota ndichidzvinyiwa dumbu rangu. Mangwana makuseni ndakamuka ndichirwadziwa zvisingaiti. Ndakaita 3 days ndichirwadziwa. Amai mufundisi vaya nababa mufundisi vakasvika pakundidzinga basa vachiti uri muroyi. Vakabva vati murume wangu arumwa nechimwe chinhu, maybe zvinhu zvako. Ndakabva ndasiya basa ndikaenda uku kwaiva kumufa kwose. Ndakazoti ndawana rimwe basa ndikati zvino ndoita sei. Ndaiti kana ndiri ndega ndoenda kumasowe. Ndakazopiwa umwe munamato. Zuva randainge ndanzi ndichaona zvese zviri kundishandisa, asi mukadzi wandaishandira akabva aona munamato uya akabva aurasa. Arasa kudaro takatadza kugarisana. Ndaingoti kana ndikangogara ndaibva ndangodzingwa. Ndakazosangana neumwe mukomana ndikaita 3 months ndisingaendi kumaperiods. Ini ndikabva ndafunga kuti ndainge ndatobatira pamuviri. Ndikabva ndatotizira kumukomana uya aigara kuchitungwiza. Ndakati ndichingotanga kugara naye ndakabva ndatanga kutoenda kumaperiods. Mukomana uya akati iwe wainyepa kuti une nhumbu, asi iniwo ndaisaziva kuti ndinayo kana kuti handina. Takagarisana, asi kuzoti mbereko yakabva yaramba. Ndakazama zvose asi zvakaramba. Ndakazamawo kuitawo mabusiness asi zvose zvakaramba. Takazosvika pakurambana ini nemurume uyu. Ndakazouyawo kuno kuSouth Africa ndikatanga kushanda. Chinondirwadza ndechekuti
Kunyangwe kana ndikatanga business nemari yakawanda sei, business iroro rinobva rangobroka, asi kana ndikashandira munhu zvinobva zvaita sekunge zvava nani. Asi ukada kungozama business zvinobva zvaita wese. Dambudziko ririko nderekuti ini nehanzvadzi yangu hatina kumbokwanisa kuita vana. Hanzvadzi yangu iyi nemudzimai wake vava ne15 years vari kuzama asi mwana aramba. Hanzvadzi yangu mudiki ndewa 1996 asi iko zvino atova nevakadzi vanokwana ivo kuita 6 vaaita vachirambana. Ari kungoti akawana vakagara mukadzi iyeye waanenge awana anobva atotiza neproperty. Pavakadzi 6 ava akaita mwana mumwe chete, saka hatizivi kuti mwana uyu ndewake here. Hanzvadzi yedu iyi izvezvi kana akangozama kuda kuenda kubasa anotanga kurwara, anenge achizvimba makumbo. Zvadaro ndakati ndichiri kumusha ndisati ndaenda kuHarare, pane vamwe mbuya vakanditi iwe kana ukaita zvekutamba haufi wakaita mwana kana kuroorwa. Iniwo sezvo ndaiva mwana mudiki ndakangoti zvimwe kuda ingano. Izvezvi ndine 32 years asi ndinonzi nevanhu uri kuma 40 kana 45 years. Asi ndinorwadziwa kuti ini ndinotoona kuti ndiri mukadzi akasvika, ndafamba ndaneta, ndafamba kwese, ndabvisa madzimari. Izvezvi tanetsekana kunyanya hanzvadzi yangu haana mwana. Iniwo ndine 32 years asi ndinonzi nevanhu uri kuma 40 kana 45 years. Asi ndinorwadziwa kuti ini ndinotoona kuti ndiri mudzimai akasvika, ndafamba ndaneta, ndafamba kwese, ndabvisa madzimari. Izvezvi tanetsekana kunyanya hanzvadzi yangu haana mwana. Takasvika pakuti zvimwe kuda amai vedu vakafa tiri vadiki, regai tivakise guva ravo nekuti rainge rakambotsemuka. Takatenga simendi tikavakisa guva raamai after taudza hama dzavo, asi rakabva ratsemuka zvekare. Takazokumbira hama dzaamai kuti isu tafunga kuisa dombo paguva raamai, asi hakuna kana hama yaamai yakada kufamba nesu, saka takazongoisa dombo riya tiri tega. Takabva taita sekunge tainge tadenha mago. Zvinhu zvakabva zvaita wese, asi isu taiti kuda zvichasununguka, asi tatambura vedu weye. Dai zviri pamunhu 1 taiti zvinowanikwa. Ini nehanzvadzi yangu tina baba vamwe chete, asi hanzvadzi yangu hombe ina baba vayo, saka kuti titi ndezvekuti ndezvekwana baba hazviiti. Tafamba asi mbereko dzaramba. Mainini vangu munin'ina waamai vangu kana ndikaisa profile picture kana status yeimba yangu vanobva vandibloka. First time yangu kushandawo muSouth Africa ndakati sezvo varivo amai vangu ndakabva ndatenga machira mapoto ndikavatumira, uyezve ndaivatumira mari saamai vangu. Ndakazovafonera ndikati mainini mama, onai ini nehanzvadzi dzangu tatambura, madii kumbofamba nesu sezvo muri imi amai vakuru. Zvaita sekudaro ini ndakabva ndanzi wapuma hama yedu uroyi. Iniwo zvinoitika pandiri ndezvekuti murume kana akadanana neni anobva asviba mwoyo, anobva atondiramba. Iko zvino handichambowana murume wezera rangu, ndava kungowana varume vevanhu. Ndakasvika pakuzviudza kuti dai ndangowanawo mwana wangu chete, mukomanashi. Tatsvaga, taneta, mari iri kungobuda asi hapana chinobuda. Tanwa miteuro, tanwa mishonga yakasiyana siyana asi hakuna chinobuda. Kana pari pabasa ndinotanga ndichidiwa zvisingaiti asi ndinozongosemewa nevarungu. Mukomanashi, pane pandakambowanikwa ndaiti kana wava usiku kuma 7 murume kana ava kuuya ndainzwa kuti mumba mapinda munhu. Munhu uyu aibva auya obva apinda mandiri zviya zvekunge ndapfekwa. Ndainzwa zvekuti pane bhodhi yemunhu yapinda mumuviri mangu. Izvezvi kana ndakarara ndinoita bonde nemunhu wandisingaoni. Izvi zvinokonzera kuti ndizosemwa nemurume. So mainini vangu ava ndinovarota kazhinji, uye ndinorota gogo vachiti kuna mainini, ona vana vatambura, sunungura vana. Dzimwe nguva ndinorota mainini vachinditorera mari yangu. Kunyangwe ndikaenda kuZimbabwe ndikasasvika kumba kwavo, ndinorota vachipopota kuti sei asina kusvika kumba kwangu. Umwe musi ndakarota mainini vachinditi pinda mumota. Tainge tiri paT junction
asi sisi vangu vakabva vaita accident pa-T junction iyoyo. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Hanzi kune vaya vanogona go back to sender, uyaiwo mutibatsire. Kana muriko vanogona go back to sender, tinokupai platform mobatsirana nemhuri iyi. Tobva tadzoka tichiripota kuruzhinji rweZimbabwe kuti aiwa kune nyanzvi inogona go back to sender. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi, Mkomanachi, please post for me. Ini, I am a woman, I am married. I am 26 years old. This is my second marriage. My story goes like this. Patakatanga kuroorana with my husband. Everything was okay. Vichiendeka. Tichidanana. Attention ndaipiwa yese mu marriage yedu. Abi haana mwana. Ini, I have 2 kids. Pavana, everything is okay. Tinobatsirana kuchengeta nezvatinowana izvozvo. Now I am pregnant. Due very soon. Problem, Abi haachandipe attention. Love ndinoita yekupanga. We only make love paanenge achida iye. Iwewo ukada kumboti rega ndimutange uchitonzwa kuti uri kukara mumwe wako too bad, anogona kukuavoida zvinorwadza oro kukuudza mamwe mashoko ekuti wega unoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Now I am confused. Handizivi kuti maybe nhumbu yandiinayo ndo iri kupa kuti ashaye hanya neni oro iye personally haachandidi. Sometimes ndikafunga nezvazvo ndiri ndega ndinomboyeredza misodzi ndombobatwa nepfungwa dzekumusiya hangu because I no longer feel comfortable kuramba ndiinaye nekuda kwezviito zvake. My feelings angu ari kungopera zvishoma nezvishoma and iyewo ari kuita achibuda muhana mangu. Day raanoona ndiri mudhi ndakaboekana nezviito zvake ndipo paanenge achida kutaura neni, but ini ndechitonzwa kuti handitodi zvekutaura naye. I really love my husband but ari kundibuda zvishoma nezvishoma zvekuti chero musi waanenge ada iye kuti tiite bonde handina kana chandinombonzwa munyama dzangu dzinenge dzakati zii nekuda kwezvaanondiita. Ndikada kutaura naye kuti ndimudze kuti how I feel, haateerere, ari very ignorant, haakoshese zvandinenge ndichimuudza about my feelings and I'm getting tired of him. Please help me. Ndichateverera mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. She's looking for love and attention. Ngatimubatsireiwo mucomment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, I am Mkomanachi, please post for me. Ini ndiri mukomana ane 30 years. I am married. I have a family. Ndauyawo neconfession yangu. Ini ndakakura ndichirerwa nasekuru, hanzvadzi yaamai vangu, ini nesista yangu. Tichizorerwa kwasekuru, amai vedu vainge vakashayika, asi baba vedu vaivapo, but vainge vatova neimwe mhuri kuHarare, apa vaiva musoja. Takatanga tichigara nagogo, amai vababa, but vainge vakura zvavo vatochembera. Tichigara nagogo kudaro, baba vaisatichengeta, vaiti kana vouya, vaiuya kumba nebriki ravo refodya, nechibhegi chemakamaflash avo neredhiyo yavo pafudzi, nothing else. Takazotorwa nehanzvadzi yaamai ikagara nesu, but life yacho was very tough. Taingowana sadza rekudya chete, apa taishanda semadhongi. But I want to thank my uncle for the way yavakandikurisa nayo, yakandipa shungu. Even though vakandipa sadza chete, it was okay because baba vakandizvara chaivo vakatadza kundipa sadza iroro. My sister akazoendeswa kuchikoro nemurume wake, now ava mupurisa. Ini ndakatsvaka basa ndikakwanisa kuzvidzidzisa, iko zvino ndava boiler maker. Mwari vakandivhurirawo, ndava nezvinhu zvangu hangu, but dambudziko rava pamudhara wangu nderekuti akazoda kuva involved mulife medu paakaziva kuti takura, tava nezvatava kuita. Mudhara ndipo pavakauya vakati, sorry vana vangu ndakakurasai nekusaziva, dzaiva mhepo. Ameno kuti chii chakaitika apa izvezvi baba havana kana chinonzi Musha, chero katsi zvayo, hembe dzavo angova maworksuit. Now vane time dzavanomborasika njere. At his age now vakawana mukadzi, vakaita mwana naye. Mwana wacho is 6 years old. Vakatarisira kuti aendeswe kuchikoro neni. Baba kumusha kwavanogara vanongoita zvikwereti, chero zvavafunga vachiudza vanhu kuti ndine mwana wangu ari kutown ndiye achatumira mari ndobva ndakupai. Saka last time vakangonotora ng'anga ndokubva vaiitisa zvavaka
vakaiitisa kumusha ikoko. Ini ndakazongoona vasvika pamba pangu vakadungamidzana. Baba vakati ndauya nemunhu uyu, ndini ndakamutsvaka kuti andirape, saka akandirapa. Iye ari kuda mombe 2 kana kuti 800 US. Amana ndakapererwa. Ndakaedza kuramba but ndakatarisa vana vangu ndikaona kuti vaizogona kukuvadzwa nen'anga iyi nekuda kwe800. Ndakaitsvaka kusvikira ndaiwana ndikabva ndabhadhara. Kana vari sisi vangu, baba vanoti havadi murume wake, beta asiyane nemurume wake uyu. Hanzi haana basa riri straightforward, igweja. Asi murume iyeye ndiye akamudzidzisa kusvika azova mupurisa nhasi. Pakaroorwa sisi vangu ava vakangogovana mari baba nemunin'ina wamai vangu, asi munin'ina wamai vangu uyu haana kana kumbogara atichengeta. Sekuru vakatirera havana kana chavakapiwa, even kudeedzwa havana kana kumbodeedzwa. Izvi zvinondirwadza, zvese zvinoitwa nababa vangu zvinondibhohwa. Ndinonzwa kuti vakabuda mumwoyo wangu apa, vanoramba vachiwedzera kundirwadzisa futi. Please help me guys kuti ndoitawo sei nababa vangu ava. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi. Ndava ndafunga chishona chiya chinoti chirere mangwana chigokurerawo. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hai mukoma Nashi, ini zita uye nhamba dzangu Vigai. Ndiri mukomana ane makore 26. Ini dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndichikura ndiri munhu aitoita zvevasikana. Pachikoro chaipo ndaizivikanwa nenhau dzemabhebhi. Ndaidanana kana nevasikana 3 kana 4 pachikoro ichocho. Asi ndichikura kudaro ndiri munhu aingova neruchiva kuvanhurume, zvekuti ndaiti chero ndine musikana wangu ndikaona mukomana akanaka kundidarika ndainzwa kumuda, zvekutoti ndaishuvira kuti munhu uyu kana akanzi apa musikana wangu nhumbu ndinomuda akadaro. Saka pari zvino zvakazoita wese. Ndava muno muSouth Africa. Ndaigara inbox yangu yakazara mamessages evanhurume waindinetsa wachiti vanondida. Nekuda kwefeeling iya ndakasvika pakuti regai ndizame ndokutovira. Problem yavapo, kana ndikada kuti ndizvisiye ndiite serious nevasikana zviri kuramba, ndinotombobloka vakomana wese wandinoita bonde nawo, but at the end ndinozopepuka ndava unblocker. Kana kuti tatoita bonde ndinotombozvibvunza kuti ko zvinombonyatsoitika sei, asi iniwo handizivi. Musikana ndinaye ari kuZimbabwe. Ndinototya kuti kana ndikaendako haazozvibate here, nekuti pari zvino ndatova neumwe mukomana wandiri kudanana naye ariko kuZimbabwe, which means ndikaendako hazvipere kwatova neariko futi. Vanotuka izvenyu, asi kutaura chokwadi izvi zviri kundinetsa. Ndiri kutodawo rubatsiro. Please mukoma Nashi, notify me kana maposta. Ndichatevera mucomment section. Please chitupa cherera izvenyu muvhu. Ndiyo yanga iri confession yahaidhi. Kune avo vanokwanisa kumubatsira, ngatimubatsirei mucomment section as per his request. Ndabva ndamutumira namba dzaProphet. Regai tiende panyaya yedu inotevera. So this following story, I spoke with this sister for more than an hour vachindirondedzera zvese zvakaitika kwavari. Saka ivo vazoti vachazotumira audio, then tobva tanyatsonzwa kuti chii chakambonyatsoitika. Saka let me read the message yavakanditumira. Hanzi, things that the man from London said about his sister who is a witch and has snakes, I can relate to the same things. I have been a victim of serious witchcraft, satanism. I suffered all my life, but things got worse when I went to Europe. They initiated me and were using me for witchcraft. I would disassociate and find myself at the cemetery and not remember how I got there. They were controlling me. The place I worked for, the boss had real powers, and he would always give me a handshake and know things I never told anyone. After months of seeing witches and being tormented, I had no short-term memory and was having sleep paralysis even during the day. Marriage and my career opened me to serious supernatural experiences that were painful. It is a miracle that I am alive today.
day. Ndiyo yanga iri confession yandakasenderwa navahanzvadzi vedu ava nezuro. She said this is just a tip of the iceberg. Vahanzvadzi kana makateerera, please tisenderei voice note. Kana musingade kuti tizoburitsa voice renyu, ndichaita zvekugara pasi ndoita kutaipa one word after another, because tinoda kunyazonzwisisa kuti what is going on zvakaoma vedu we. So as I was reading these confessions, another one came through, so let me read it also. Hansi, hi, how are you? I have found your contact on Facebook. My story is like this. My husband of 4 left me last year going home to Zimbabwe, saying he was going to sort out something, then coming back. But to my surprise, within some weeks, I found out that at his arrival home, he got wedded. That wedding from the courts, leaving me and the kids. He is now staying with his new wife. I am left in South Africa. So please, what can I do in this situation? Help me, please. What can I do? I hope to go home this December. What is your advice? So this is a WhatsApp message that I just received. So to you, my sister, I am going to forward your message to our lady lawyer, and very soon we are going to start a new program whereby she'll be dealing with all these sort of issues. So just keep on watching this space, but also I am going to post it on Facebook. But you have a tereri ndiwo ma confessions atanga nawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.